mhosva yako ndati wakapara uri kuiziva mataura netakaita saka uri kuti zvinofamba sei mhosva yako ine rufuka ine vanhu vakafaka ndikubaziva ipo ndo pandati amunoona ndakaregere kuti ndienderere mberi kuzvione kuti ndikanyamboende mberi hachina chechinondiita bhiri rangu rinodini rinoramba richikura ndoita ndipedze pane bhiri riripo. Ndikapedza bhiri iri Mutape ndine zvendiri kufungawo mukurarama kwangu kwacho. Aya baba, muri kuti kuenderera mberi, muri kuenderera kuti mwaiti ndichada kuzoenderera mberi. Mungataure dare rimwe kuti muri kuda kuzoenderera mberi zvacho ndezvipi? Nokuti vamwana vandosvikawo nhasi. Asi vanoda kuziva kuti mwati ndichada kuzoenderera mberi. Chii chamboda kuenderera mberi chacho? Pamusoro pendiri kutaura panyaya iyoyo ndiri kuti hai amakaona ndakaregereka kuti titi ngatitutsire kuti tiende ngoti taifanira kunge takaende kana mbiri kana nhatu ka Yasamijekesa baba. Yasamijekesa nhavizwe. Taifanira kunge takaende nganga mbiri kana nhatu. Handizvo. Ndoona kuti ndai ndikanyambodaro nezvendiri kutarisa nezvendiri kuona paupenyu hwangu inini ndoone kuti ndinoramba ndakandohukika inini bheta ndimire panapa ndamira apa ndopedze ipo pane kutreswa pandaita apa ndapedza apa ndochizodino ndochizoona kuti dzingo chiri kukumisa kuenda nyaya yako uri kuibvuma nyaya Mutape ndope ndiri kutaura zebaba satsanangurawo kana kuti ndati nyaya yako iwewe iri pano yekufa kwemunini wamukadzi wako nemwana wako yawakaninidzirwa kuti iwe takaita nyaya iyoyo muno iwewe tikakubata nemhosva mari hatiri kukubhadharisa imari yemhosva yatakakubata yekuuraya munini wamukadzi wako nemwana wako wakaibvuma nyaya yako. That's why tiri kuronga kuti uchiuya ubhadhare nyaya yako yematsvikaropa yawakaita yevanhu vairi vautauriba tikabvumirana ukati uri kuuya uchibhadhara mari nhasi mari yako iwe $300 muone mwana yevanhu 2 wako unoziva zvakaitika. Saka iwewe chakazokuti iwe usaenda mberi nenyaya iyi kuibvuma here kwawakaita kana kuti kushaya mari bhozi iwo uri kuti iwo chakakutadzisa kuzoenda mberi wakaona kuti zvinopedza chi mari. Saka iwo uri kubvuma nyaya iyi ngourombo here kana kuti uri kubvuma mhosva yako nekuti wakaipara. Pamusoro baba nyaya yandiri kutaura nemubvunzo uri nyaya yatutaura nezve uri kuibvuma here kana kuti iwewe uri kungo wakaibvuma bhozi hausina mari yekuenda kune nyanga dzimwe utiri papi bhozi isusuka hatimanikidze vanhu kuti uyai mubhadhare mari isusu hatisi panapa kuuya kubhadhariswa nemari tiri pano kuenzanisa nyaya dzinenge dzisinamira zvakanaka mufemberi makauya mangariro nenyaya yemarufu iwayo mairi munenge mukadzvemaine nemwana mukabvuma tikawirirana maminitsi tinawo tikakupai mutombo wekuti chiuyai munouya muchibhadhara mari ndoyamwakouya ne$20 nakutaura kuti handikuenda mberi ndekuti ndandisina mari. Saka tikakupai mari nyaya iyi munoenda mberi. Ipo papo Mutape zvirokwazvo nemazire nditi nyaya iyi inini zvirokwazvo mberi ndingaenda ndikangaite mari ndinoenda mberi. Saka uri kutoti mhosva yauri unenedzerwa yauizivi inini apa ndakateedzere utongi hwepano Mutape. Baba. Nyaya yanyu handiti makafamba mukabata handizvo ine utongi hwepano here idare rakashopera here kana kuti makashoperwa ngen'anga kabata mamba kakuti nyaya yamakaita iyi inini imhosva ndiye mwakuti ndakuchimboda kushandei but mhosva yachaiyo mwakaita muchada kuti idini futi
kuishanga. Ngokuti ziyai kuti kana manzi makabatwa munofana kuripa futi vanhu vacho vaviriwo. Saka imi zvamuri kuedzotora pangezvekuti kudini munoda muzogutsikana muri kuenda futi pamusoro ndipo pendiri kuti hai inini ndikanga ndaite mari ndapedze mari yamutape 300 yavo ndinode kuende mberi zviro kwazvo. Saka muzogutsikana pamusoro chanokunoda ndoda kumupindura baba tasvike kumba kwenyu nachiremba iyi. Hamuna here jira remaiti mwainga makasungira raiwa nemari ringanga yekutanga yakamubata pamba kwenyu? Hamuna here jira remaiti nemari rindakachengeta rakabatwa mhepo ndichiremba wakatange kuuya tisati taenda nachiremba wacho? Izvo hai wapindura izvo chijira chemuri kubhuya imimi mukakamirapo ichinhu chakaitwa mwana wangu uchirwara. Mwana wangu wangu wakashayika ini mukazi yaona mbobatana neumwe munhu bavo kunze kwangu techizokondokorerana ngekuti inini ndaipikiche musha wawo. Ndakapikiche musha wamukazi wangu umubereki wake mubereki kadzi ndana mumbena ndambori mubereki nguma wacho ba ndechitarisa ndechipikisha kutaura chokwadi changu ndine zvendinazvo. Saka ndari kuita kuna mutape kuti ndikabvise mari yababa yekuti ndakabatwe ini ndinoite kuti ndiende kechipiri kana kechitatu. Ndakapikicha anotizwa handizi kugutsikana ngekuti hai ndikaende kechipiri kana kechitatu. Takaende kwamusha akadaidzwe n'anga yakabatwe. Takaende kwamusha akabatwa munhu wakafa waitomuka abatwa zvikazwi ngen'anga iya mari iyi enda yotsirire munhu wako uyu enda nayo koshume kumusha kwako wotaura kuti ndine ndaa. Akaiasira mari aasire mari iya katika wakaenda nayo kwako tere mwana wangu uri Harare kwende kope mari iya yaautsirirwe bhuri riya. Mwana uya worwara hapana wazive kuti ayaende komupe mari iyaba. Kuti zozwa ati apa kutode kufa tikaende kwaSunguro aSunguro akabvise matenda ndaa mwanawo afa maSunguro kuti eya chairwadze mwana nochiziya chauraya mwana nochiziya akabvise matenda ndaa. Matenda ndaa aya isusu takatya ngoti taingana tochoti hai amuisa tibatireiwo amuisa akabve kushayika izvozvi kudai anga ariyo amuisa ndo takape matenda ndaa acho akabvisawo. Asi aSunguro anoiziya nyaya ineyi mwamusha inozikana futi nyaya yewokutangawo. Saka handizivi kuti unoda kugutsikana kwakadini. Kupikicha kwaanoita kutopikicha kuonoti hatirowi iye unorowa ndiko kupikicha kwaanoita. Saka oti tipedza isusu handina sendi raakabvisa bawo. Ndakati ngatiende kumusha kwangu haazi kude kubude kumusha kwangu taonane naabereki angu acho aromo. Handi mwakapetukire munjira musikazi kusvike kumusha kwangu ini. Saka kupikicha kwawaita kupikicha kukuona kuti hatirowi iwe unotirowa mani.